So what's up guys, muri kuzvigona sei? Nhasi tiri muHarare mushopu yedu yeRoyEno nhasi tiri kutengesa guys. Saka please uyai mutenge masolar panels, batteries, lights nezvakasiyana siyana. Saka tiri pana 43 Robson Manyika na second ndo matiri ipapo. Guys, kana muchikwanisa kuti mungosvika muzvionere svikai, asi kana musingakwanisi kusvika regai tingokunyeurira kuti zvinofamba sei. Munokwanisa kungobata RoyEno SolarTech kambani yacho iyoyo, moibata moti muda kuisirwawo masola. Pane mapackages akasiyana siyana ekuti munokwanisa kutora. Munogona kutanga nepackage yekutanga inovayo package yekuti inosimudza malights, inovayo package inosimudza kuchaja mafoni, malaptop, kuona TV nezvimwe zvakasiyana siyana. Kozoita zvekare imwe package inokwanisa kusimudza matv, mafiriji nezvimwe futi zvakasiyana siyana. Mabhadhariro munoita malabors, mukwanisa kuita labor, mungobata nhamba dzamuri kuona pascreen, mukwanisa kuita labor muchibhadhara mapayments enyu zvishoma nezvishoma. Vanouya kumaraini kwenya zvinobva kwapushu kuzasi kupiko, vanosvika ikoko tobva tanyatsokuisira tokuinstolera. Mukatarisa masaizi emasolars akasiyana siyana, pane mazisola mahombe, pane tukakati diki akasiyana siyana. Kana muchida futi pane mabatteries akasiyana siyana, iri type of battery yakatosiyana nemamwe anotokwanisa kusimudza aya mabatteries futi pane lithium batteries, mabatteries akasiyana siyana nemazinverters manyama akasiyana siyana. Saka kungouya ndobva totongokunaisira padhini penya zvinobva kuko. Unongouya chero katouya uine mari yekungouya chete kuHarare, tobva tatokupinza mumotikari totodzokera newe kumba, unenge une free transport yekudzokera newe padheni. Saka guys, batai RoyEno SolarTech pafoni. Kana uri kuJoni, uri kwauri, wherever kwauri, tongotaurirana woita payment yako uri kwauri ikoko, totoendesa, totosurprise maparents ako, totokaruka totosvika nemota dzedu nemakombi edu, totonamira masola zvakasiyana siyana padheni penyu. So guys, batai nhamba dzedu pascreen totaurirana. Kana kungouya zvenyu muHarare pamaoffices edu kana kuti kushop pedu, totofamba kutaura kana munoda kana hasi wangogara unongogaiona nita nekutengesa. Guys, uyai ndiri kucollecta mari nhasi. I want money. Uyai toni, uyai.